Makadii mama? Kumba hakusi kurarika. Kutadza kurara kwehope here? Kwekurohwa here? Kwekuita sei? Hakusi kutorarika hope chaidzo. Hope dziri kuramba kubata. Hongu. I want you to listen, muteerere zvandakutaura. Ndaoneswa in the realm of the spirit muri munhu wekuti mukapinda mutown mune nguva yamunopinda mupark kunyanya muAfrica Unit Square mupark. Hongu. Makangogara zvenyu pamwe ah, muri kungorohwa nemhepo but makajairira kupinda mupark kana mapinda mutown. Ichokwadi. But ndiri kuoneswa in the realm of the spirit paine musi wamakanga makagara ndokubva pauya madzimai vakaswogara pazvimabhenji zvamanga muri ndokubva vakuti vane vane zvinhu zvavakakupai. Ndakapiwa belt neperfume. Belt neperfume. Hongu. Vaitengesa here zvinhu izvi? Vaiti vakazvipiwa kuchechi yairi offering kugomo saka vaiti vari kufamba vachipa vanhu. Pamakapiwa belt zvamukutaura izvi neperfume makaita mistake nokuti makangoti vanhu vechurch ndobva manozvishandisa kumba but ndiri kuoneswa makainitiatwa into satanism. Tibatsireiwo baba. Saka kushaya hope kwamuri kuita kumba maakutanga kungonzwa madzikirira pamwe pacho munoita kunge munhu ari kudzipwa pahuro. Ichokwadi baba. Kumuka muchigaspa kunge musina kurara zvakanaka monzwa muchiita kunge mweya uri kupera momuka. Ndozvikutoitika baba. Pane time yandiri kuoneswa yekuti pane hope dzamakarota but hope dzamakarota hamuna kudzinzwisisa nokuti zvinhu zvacho zvinoita kunge zvakawanda. Pane pamwe pamunoona makala makala akasiyana siyana kunge makala ari kupindana pindana. Ndozvikutoitika baba. Perfume yacho yakapera here? Muchinayo? Kwasara tushoma. Ah. Ndai munorasa perfume iyoyo. Munorasa belt iroro. Kana nchiti kurasa ndiri kuti kana riri belt torai machisi mopisa. Asi ndichakupai nyasha dzekuti muchibva pano hamunazve chimwe chinhu chichazokudzokerai nokuti madzimai wayo vanga vachiziva kuti vane nzira dzavachakutsvagai nadzo kuti vanopedzisa process yekukuinishetai kuti vakutorei kuti mupinde into satanism. So maitiro avanoita vanoshandisa church voita kunge vanhu vasvinu voti takapiwa kugomo but ndanzi naJehovha masunungurwa nezita raJesu. Totenda baba. You are free now. Simudzai maoko. Release now. In the mighty name of Jesus. It's done and it's permanent.